Praise the Lord. Amen. How are you, all people of God? Magadi vanhu vese vaMwari We can get seated now. God bless you. ngagaredu pasi. Mwari ngaakuropafadzei. I appreciate the opportunity to preach in the Apostolic Faith Mission International Conference this year. Ndinotenda nekugamuchira mukana wandapiwa wekuti ndishumire pamusangano uno weAFM International gore rino. I thank God for Dr. Frank Chikane. Tinoda kutenda Mwari nechikonzero chaDr. He is our president. Ndo mukuru wedu baba wedu president internationally. And he is a unique vision bearer of this work. Munhu ane muono wakati tsvikiti nechikonzero chebasa raMwari. God bless you, Dr. Chikane. God Mwari keep you. ngaakuropafadzei muranda waMwari. Hallelujah. Amen. Are you okay there? Muri kufara here? I'll request you to feel at home. Ndiroda kuti mungonzwawo semuri pamusha semuri mukereke. To God be the glory. Mwari ngaapiwe rukudzo. I also appreciate Dr. Manzire. Ndiroda kuti nditende nekugamuchira zvakare baba wedu Dr. Madzire. Your president is my friend. Baba president venyu ndo shamwari yavo. And very soon I will invite you to Kenya. Izvozvi pasina nguva ndichaita kuti vauye kuKenya kwedu. Hallelujah. And I thank God that our president announced that the next conference will be in Kenya. And I would like Dr. Manzire to bring all the Zimbabweans to Kenya. Uye toda kutenda kuti baba vedu international president vatitaurira kuti musangano uchauya tinenge tiri kuKenya. Saka ndiri kushuvira kuti Dr. Madzire muye nechita chese chavanhu vari pano vhuserere rese iri muye naro kuKenya patichaita musangano ikoko. Kenya is a good country. Kenya musha wakanaka inyika yakanaka. When you come over there, you really enjoy. Mukauya kunyika iyoyo chokwadi muchafara nazvo. We are learning a lot from you people. Tiri kudzidza zvakawanda kubva kwamuri vanhu imi. And we believe that the next conference will improve from where we are and it will be more glorious. Just pray for us. Uye tinongotenda kuti musangano uchauya tinenge takwanisa kuenda pachidanho chiri nani uye kuti Mwari vanofana kukudzwa nazvo. Thank you. Mazviita. I have my wife with me there. Vane mudzimai wavo wavaya nayewo. I would like her to start. People don't know my wife. Tinokumbirawo kuti musumuke vaonekwe. And a group that joined me to visit this place. Uye kune Kenya. vakawanda vatauya navo tichibva pamwe chete kuKenya. Hallelujah. When you come to Kenya, we will teach you some Kiswahili songs. Kana mukauya kuKenya tichakudzidzisaiwo zvakare dzimbo dzedu dzeChiswahili. We have heard a lot of this Shona. Tanyanya kuwanzwa dzechiShona idzi. I could catch some of the words in Shona. Ndanga tichibata mamwe mazwi anga achiimbwa nechiShona. And thank God for you people. You dance and you sing very well. Matiitira zvakanaka, matikomborera uye nekushumira kwenyu. God bless you. Mwari ngaakomborerei. Now, this afternoon, we are going to have Holy Communion. Zvino masikati ano tichazopinda It's a pachidyo. wonderful, wonderful moment. Inguva yakanakisisa chose. And before we enter into that session, Tisati tapinda mune chikamu ichocho. I would like to share something that God has put in my heart, Ndinoda kuti ndigoverana nemi chimwe chinhu chatsikirwa naMwari mukati memwoyo wangu. connected with our theme this year, Zvinobatirana nedingidira ratinaro gore rino. and also connected with the Holy Communion. Uyezve chichibatirana neushumiri hwechidyo. Because the Holy Communion this afternoon will have a significant connection with our theme. Uye ushumiri hwedu hwechidyo masikati ano huchave nekuhakirana nehochekoche nedingindira ratinaro masikati ano. I'd like to speak shortly on the call and the breakthrough in a missioner. Ndinoda kuti nditaure nenyaya yerudano uye nechibvorera chine chekuita nemuono watinawo kuti tikwanise kuenda kune dzimwe nyika. Hallelujah.
To God be the glory. Mwari ngaakudzwe. To God be the glory. Bwana asifiwe sana. Brothers and sisters, Vana baba nana mai. I would like us to read a verse in the book of Mark, Gospel of Mark chapter 1. Mark chapter 1, a unique verse there. Mariko chitsauko chekutanga. Verse 15 Pandima yegumi neshanu. and verse 17. Nendima yegumi nenomwe. Verse 15 says, Mark chapter 1, 15, the Pandima time is fulfilled. Nguva yazadziswa. The kingdom of God is at hand. Umambo wa Mwari waswedera. Repent and believe in the gospel. Tendeukai mutende kuivhangeri. Then verse 17 says, follow me. I will make you become fishers of men. Ndima yegumi nenomwe yoti nditeerere ndigokuitai vabati vavanhu. How many of us here are followers of Jesus Christ? Let me see. Pedu vanoti vanotevera Ishe wedu Jesu Kristu. You are a follower of Jesus Christ. Tell your neighbor, I am a follower of Jesus Christ. Wodza muvakidzani wako ari pasi rutivi pako ngoti ndiri muteveri waIshe wedu Jesu Kristu. I want to inform you something. Ndinoda kuti ndikuudzei chimwe chinhu. From the mouth of the Lord, Kubva mumuromo waMwari. Jesus has not called us Jesu haana kutidanira just to follow him. kuti tingomutevera nje. No. Kwete. Jesus wants to make you something. Jesu unoda kugadzira kuti uite chimwe chinhu. The Bible says, follow me. Bhaibheri roti nditeverei. But the purpose of following Jesus Asi chikonzero nedonzvo rekutevera Jesu is to make you become. Ndechekukuitai kuti muve. Make you become. Kukuitai kuti muve. Hallelujah. Amen. You are not just a follower. Hausingori muteveri. Christ wants to work on you. Kristu unoda kugadzira nekushanda pauri. He has purpose that you become. Nekuti iye wakatozviisa pamwoyo wake kuti iwe uve. And the main purpose of following Jesus, Uye donzvo huru rekuti titevere Kristu. he wants us to become fishers of men. Anoda kuti tive varedzi vavanhu. Whether you are a prophet, Kunyange uri muprofita, an apostle, uri muapostora, teacher, uri mudzidzisi, evangelist, uri muevhangeri, pastor, uri the mufundisi. main goal Donzvo nerudano rukuru of our calling rwekudanwa kwedu is to become fishers of men. Jesus wants men and women into the kingdom. ndwerwekuti tiite vabati nevaredzi vevanhu nekuti Kristu unoda kuti tive varedzi vevanhu aroda kuti vauye muumambo hwake. And today, in the name of the Lord Jesus Christ, Uye inhasi uno muzita raIshe wedu Jesu Kristu. after all the preaching that we have received about becoming a missionary, becoming missionary church, Mushure meushumiri hwese hwanga uchitikokera kuti tive kereke ine murangariro wokuti tikwanise kuenda mune donzvo raMwari. I'll request every individual person who is here to make a decision about it. Ndinoshuvira nekukokera mumwe nemwe wese kuti atore danho rekuti aite chimwe chinhu maringe nezvanga zvichidzidziswa. Nothing will happen unless or until we make decision concerning this thing. Hakuna chimwe chinhu chinoitika choga kunze kwokunge tatora sarudzo yekuti tiite zviri maringe nedingindira ratinaro rekuti tikwanise kubuda nekuenda zviri murangariro maMwari. Let us all believe Ngatitendei tose that God has called us kuti Mwari wakatidana to be missionaries. kuti tive vanoenda neivhangeri. Individually, before we talk about the church as a whole, let's have a personal commitment into this theme. Sedunga munhu tisati tamoisa pamwe chete kereke ngativei nesarudzo semumwe nemwe wese kuti Mwari uri kutidanira chii. Let me explain something about God's calling. Regai nditsanangure chimwe chinhu pano. If you want to live
as a person who has God's calling, kana uri munhu unoda kurarama uine kudana kwa Mwari, you need to understand unofanirwa kunzwisisa what involves God's call. unofanira kuziva kuti zvinotorera chii kuti kwanise kuchibatirana nerudano rwaMwari. When God wants to use you, Mwari kana akuda kukushandisa, however ordinary you are, zvisinei nekuti uri munhu nje, God would like to set you apart for himself. Mwari unotanga wakutsaura kubva paruzhinji. God wants to set you apart. Mwari urikuda kukutsaura kubva pagurumwandira. God's call actually is being set apart by God and for God. Kudana kwa Mwari kunokutsaura, uchikutsaura kubva kuchikutsaurira kuna Mwari uye kuchikutsaurira iye Mwari. In the call of God, Parudano rwaMwari, God actually commissions you. Mwari unokutuma. Call is not optional. Kudana hakusi kwokuti une sarudzo nazvo When here. God calls you, Mwari kana achinge akudana, it's not a choice that you make. hazvisi zvokuti uri kuda here kana kuti kwete. It is the Creator commanding the creation. Musiki uri kutuma chisikwa. God's calling is not optional. It's a command. Kudana kwa Mwari hakusi kwokuti iwe unozvida here kana kusazvida, asi kuri kuto kugombedzera. And when God calls you, Kana Mwari achinge akudana, that call in you kudana kuri mauri ikoko is not your property. hakusi kwako, It is owned by God. ndekwaMwari. God owns your call. Mwari ndiye muridzi werudano ruri mauri. You are a servant. You are a slave of the one who called you. Uri muranda uye uri nhapwa yekudana kwaMwari. Let me just explain the 4 levels that you undergo in calling very quickly. Ndichatsanangura zvishoma pamberi apa. Number 1. Chekutanga, You receive the call. unoona rudano kana kutsvaga rudano. I don't have much of this. Receive the call. Receive the calling. Gamuchira rudano rwaMwari. Number 2. Chechipiri, Understand the call. nzwisisa rudano rwaMwari. Most people who receive the calling and they fail to understand the calling, later they betray the call. Vazhinji vanogamuchira kudana kwaMwari vorega kunzwisisa rudano rwaMwari, vanozopedzisira vaposhonga pamberi apa nenyaya yerudano. Number 3. Chechitatu, Relate with the call. iva neukama nekudana kwaMwari. Friends, if God calls you, Shamwari, kana Mwari achinge akudana, when you are married, like this man, are you married? semurume unoyu akarora. You see, if God calls you, my brother, Kana Mwari achinge andidana sezvaakaita, God knows that you have a wife. Mwari anotozviziva kuti ndine mukadzi. God knows that you have children. Mwari unoziva ndine vana. And there's this other part of calling whereby the God relates you with the call. Pane chimwe chikamu chekudana chekuti Mwari unokuita kuti uve nehochekoche neukama nerudano irworwo. The call will not be something strange to your family. Rudano rwako ruri paupenyu hwako harufaniri kuve ruri mueni kumhuri yako. It's very important Izvi zvakakosha izvi for God's call kuti rudano rwaMwari to relate with you, the status where you are. rwuve neukama newe nechimiro charwo. And the 4th level Chechina is actually what we call actualization of the call. ndorwekuti rudano rwaMwari ruchipedzisira rwanyatsoonekwa nekubuda pachena. When God confirms the clear way of your calling. Mwari paanozobva azisa pachena nekuisa chidhindo ozarura nzira yerudano rwako. And in our Lord's Supper this afternoon, pachidyo chatichazopinda iwo masikati ano, I would like us to believe God ndinoda kuti titende Mwari that through Lord's Supper,
kuti kuburikidza God- nemuviri washe God, you connect us. mwari unotikokera nekuti haka naye You with the real practical experience, actualization of our calling. anotibatanidza nezvekwadi uye nezvinonyatsoitika maringe nerudano runenge ruri matiri. I prayed for you, Ndinokunamatirai and I can confirm right now. uye ndinokwanisa There kunyatsozvitsikirira are izvi so many people here kuti vazhinji vedu vari pano who have a feeling vane manzwira that God wants to use you. kuti vanoda kushandiswa namwari. God wants to use you. Mwari anoda kuvashandisa, But your call is not real, it's not actual. asi rudano rwako ruri kuita serusipo. And in the name of the Lord Jesus Christ, Muzita raishe wedu Jesu Kristu, as we will be fellowship together in the Holy Communion, patinenge tichiwadzana pamuviri washe, I would urge you ndichakukokera nekukurovedzerai to ask God kuti mubvunze Mwari through the blood of Jesus, kuburikidza neropa raKristu, through the blood of Jesus, kuburikidza neropa raJesu, through his covenant, kuburikidza nesungano yake, to make your call real, to make it actual. kuti rudano rwako rwuve rwazvokwadi, rwuve chairwo runokwanisa kuoneka nekubatika. Some of us are growing older, Vamwe vedu tiri kuenda tichikwagura, and your call asi wakadana has not become real. rudano rwako harusati rwasvika pakuzivikanwa. You just have a feeling Uri kungonzwa madhlakuzani nemanzwira that you want to be a pastor, kuti uri kuda kuita mufundisi, but you are not started. asi uri panzvimbo imwe chete. You have a feeling Uri kungonzwa masvosve that God can use you kuti Mwari anogona kukushandisa as a prophet, semuprofita, but it has never started. hazvisati zvatanga. You have a Uri feeling kungonzwawo shidaro and an attitude nekamwe kamu kauno that God can use you in evangelism. kuti Mwari unogona kukushandisa nemumwe mutoo. You feel like you are one, Uri kuzvinzwa sezviripo, but it has never happened. asi hazvisati zvaitika. Now, in the name of Jesus, Muzita raJesu, make a decision. tora sarudzo, Make a decision now. tora sarudzo. That as we pray this afternoon, Patinenge chinamata iwo masikati as ano, we meet with Christ in his blood and his body, patinosangana Kristu muropa rake nemumuviri wake, God will cause you to meet Mwari uchakonzeresa kuti muite with mahwekwe your point of making the call of God in you real, actual, and true. kuti zviitike kuti rudano rwaMwari rwuve chinobatika uruve nezvokwadi. Believe God that must become true now. Tenda Mwari kuti zvinofanira kuitika kuti zvive It will chokwadi. happen, it will happen, it will happen, it will happen in the name of Jesus. In the name Muzita of, raJesu. hallelujah. Amen. We can't keep on talking about missionary work and it never happens. Let me something. God will intervene. Something will happen in your mind and in your heart. God will give you a special breakthrough of the call that you feel in your heart. It will happen this afternoon. Hazvingoita kuti ngoramba tichingotaura nenyaya yekutumwa neivhangeri kudzinyika dzakatikomberedza. Tinofanirwa kuti zvinhu zviitike, zvichaitika, ugowana chibvorera chako maringe nerudano rwawakadanwa narwo naMwari. You know, the last 2 years when I was praying for the church, pavainamatira kereke yavo vhiki rapfuura, God confirmed in my heart Mwari wakatsikitsa mukati memwoyo yavo that he is going to release anointing of the Holy Spirit in two special, unique ways. Mwari ucharegedzera kuzodza kwesimba ramweya mutsvene muzvikamu zviviri zvakada zvinoshamisa. One way Nzira yekutanga is release of the gifts of the Holy Spirit to confirm the message that we preach. acharegedzera chikamu chekutanga chesimba ramweya mutsvene Hallelujah, richiunza hallelujah. zvipo pamusoro pedu kuitira basa rake. Miracles must become real because our Jesus is Jesus of miracles. Minana inofanira kuitika nechikonzero chekuti Jesu wedu ndewe minana inoshamisa. We will not just talk about healing, it must become real because Jesus is a healer.
Hatifanira kuramba chingotaura kuporeswa kusingaitike asi kunofanira kubatika koratidzirwa nekuti Jesu ndiye muporesi. God said, I'm going to release anointing at the level of the operation of gifts of the Holy Spirit to prove God and to prove the message of the gospel. Mwari ucharegedzera simba nekuzodza kwamweya mutsvene kunonzi azvipo kuti akwanise kutsikidzira shoko rake rekuti iye une rudano rwaari kuita mazuva ano. And the second level, the second way that God wants to release his anointing is, chikamu chepiri chekuti mwari uchadurura kuzodza, God told me, mwari wakandiudza, he will release financial favor, anointing of financial favor, financial favor. Mwari uchadurura zodzo rekuti tikwanise kuita upfumi uchaita kuti tikwanise kuve nenyasha dzacho pamusoro pedu. Brothers in Zimbabwe, in Kenya, Rwanda, Uganda, stop begging. God has a way of blessing our church. Zambia, Zimbabwe, Kenya, Uganda, Rwanda, chimbomira kuva vapemhi. Mwari une nzira yaanoda kuita nayo pamusoro peupenyu hwedu kuti atikomborere nekutiropafadza. Hallelujah. You know, one time in Kenya, when I was elected as a president, pane imwe nguva kuKenya pandanga ndichiri kungomirira sapresident ndisati ndanyatsomesikizwa. my fellow leaders had very good suggestion about money. Vamwe vadikani vangu vane zvimwe zvavaitaurawo. They suggested that, Bishop, now you have to get away to America, South Africa, beg for money. I said, no way. Ndokubva vati, Bishop, munofanira kukwidza nekudzika muchienda South Africa, muchienda America, muchinopemha mari moiunza kuKenya. Ndikati kwete. But that time, raising money in our head office was chaotic. Nenguva iyoyo kuti ukwanise kukokera vanhu kuti vape mari kuti zvikwanise kutibatsira kumaofisi avo zvakanga zvichinetsa chose. I remember that year, I spent a lot of time in prayer. Ndinorangarira gore iroro ndakapedza nguva zhinji ndiri pakunyamata. I think I prayed abnormal because the whole year I spent at least 200 days prayer and fasting. Ndakanamata zvisinganyatsonzwisisika nemwero watinonzwisisa isu nekuti ndinodaira kuti ndakapedzisira ndaita 200 amazuva ndichiita prayer and fasting gore iroro. My wife is there, he can confirm to you. Mudzimai wangu uripo unokwanisa kuve chapupu. We had problems. Takati nematambudziko. She wants to cook, but the husband is seriously praying. Vari kuda kupikawo kumba uku vachiita zvakanaka asi murume ndo paari kutsanya achinamata. And I'll tell her every day now, something must happen to this church. Ndokubva ndanyatsotaura ndikati chimwe chinhu chinofanira kuitika mukereke iyi. And God appeared to me. Mwari ukauya kwandiri. And gave me a revelation of covenant way of giving. Mwari ndokubva andipa chizaruro chenzira yesungano yekupa kune sungano mukati. And our church, it was very hard to raise even 50,000. Let me use the 50,000 shillings. It was very hard. Mukereke mavo zvainetsa zvakanyanya kuti usumudze mari ingaita madhora 500. And a church that could not even raise 100,000 shillings, the first meeting when we gave money, we raised 14 million shillings. Kereke yainetseka kuti ikwanise kuunganidza mari inoita 1,000 tichitaura nemari yedu yemuno vakakwanisa kuti vasumudze mari inokwanisa kuita 14,000 kana tichitaura kumadhora emuno. And there's a difference between covenant giving and fundraising. Apa zvinosiyana nekupa kwesungano nekungosumudzawo mari nekukurudzira vanhu kuti vape mari. We did it second time. Ndobva tazviita kechipiri. We raised 15 million. Ndobva takwanisa kuwana mari ingaita 15,000 yemuno. That time we raised 24 million. Panguva imwe yacho takazowana 24,000 tichitaura nemadhora emuno. This year we want to raise 50 million. Gore rino toda kuti tikwanise kusumudza mari ingaita 50,000 tichitaura madhora emuno. People who used to beg.
vanhu vaimbove vapemhi, people who used to wait for missionaries, vanhu vaimirira vanhu vekunze kuti vauye vachivapa, are receiving favor from God directly. vari kuwana nyasha dziri kubva kuna Mwari iye mbune. I speak to you, I want to speak to you now. Ndinoda kungoti ndingotaura kwauri. God said, I want to bless my church in 2 levels of anointing: financial favor and gift favor. Mwari uri kuti uruda kushumira kuvanhu vake nekuvapa zodzo pazvikamu zviviri zvekuzodza kwake, maringe nekupa upfumi uyezve nekupa zvipo zvamweya mutsvene. We have to overcome the world through financial blessing and through gifts of the Holy Spirit. Tinofanirwa kukunda nyika kuburikidza nezvipo zvamweya mutsvene uye nemari inenge yaja kuchichi. Hallelujah! Amen. Do you believe so? Munozvitenda here izvi? Amen. Amen. Even if you don't have faith, use my faith. Kunyange usina kutenda, rega ndikukandirewo kakutenda ikoko kwauri. Use my faith. Shandisa kutenda kwangu. If your faith is too low, tell God, allow me to use the faith of the preacher. Kana kutenda kako kuri kushoma, imboti kuna Mwari ndokumbirawo kumushandisa kutenda kuri mune mushumiri. God is ready, very much ready to bless Africa, to bless the whole world, to bless families. Mwari wakatogadzirira kudarikidza kugadzirira kuti aropafadze Africa nekuropafadza dzimhuri nekuropafadza kereke yake. We want our brothers and sisters to come out of rental houses. We want you to own your own house. Tiri kuda kuti Mwari ngaabatsire vadikani vari pano vari muuroja. Mwari avakwatanure kubva muuroja avape dzimba dzinonzi dzavo. You know, in Africa, like now in Kenya, Munoziva muAfrica, munoziva muKenya sekuKenya uko. when sons are growing up, Vana pavanenge vachikura, they count on the property of the parents. vanenge vachitotaimira kutoti idzodzi imba dzanababa idzi ndo dzatichatora. That you will inherit Kuti tichatora idzodzi idzi. land Totora minda yavo from your parents. kubva kuvabereki. Now listen, Inzwai, I want to rectify you. ndinoda kuti ndikuti shandure zvishoma. Although maybe your dad has farms, has property, Kunyange baba vako vaine mafamu, vaine zvinhu zvavo. before we talk about what your father owns, Tisati tataura kuti baba vako vanei, we want to see you toda kumboziva kuti iwe unei. with your own property. Ita tukunhu twako. You belong to God. Uri waMwari. The other day I met with my mother Nerimwe ramazuva and I told her, Mom, ndaitaura naamai vangu ndikati, mai, that piece of land munda wenyu wamuinawoyo that belonged to my father, wakanga uri wababa vangu, I donated to my younger brothers. ndinoda kuti ndipe vaning'ina vangu. I want to believe God Ndinoda kutenda kuna Mwari for my own blessings. kuti Mwari andipe yangu stendi nezvangu nemaropafadzo angu. I cannot serve God for that 7 years in vain. Handigone kushumira makore 30 ndishumirira pasina. Hallelujah! Amen. Can we believe God? Tingatende Mwari here? God, you open your mind. Mwari uchazarura mirangano nemifungo yako. God, you unblock your brain. Mwari achabvisa zvidzitiro God, zvakaiswa will show you the paruzhe. way. Mwari uchakuratidza nzira. We have to remove that darkness. Tinofanira kubvisa blockage. iro rima iri ranga rakavhara nekukunibira urozvi. Sometimes you dress well, Dzimwe nguva unombopfekawo zvakanaka, but you don't know where to go. pamwe hausi kuziva kuti uri kuenda kupi asi wakachena. And sometimes you are asleep. Pamwe wanga wakatorara. In the name of Jesus, God, you change your mind today. Muzita raJesu Mwari unofanira kushandura mirangariro yako. You will be waking up early enough Ucha from today, because God, you start disturbing you with new methods of making money and living well.
uchatadza kutorana nekuti Mwari uchakukanganisa hope achikuratidza dzimwe nzira nemamwe makwara ekuti ukwanise kuita mari inotonhuwa. How many believe that one can happen? Vangani vanozvitenda kuti zvinoitika izvi? Listen, Nditeerere. this afternoon Masikati ano you will confirm izvi zvichazitsigira izvi that it is God who spoke to me. kuti ndiMwari chaiye ataura kwandiri izvi. I'll pray for you. Ndichakunamatira iwe. I'll pray for you. Ndichakunamatira iwe. We don't care about the economy. Hatina basa kuti mamirire ehupfumi hwenyika akamira sei. What we know Tinoziva is zvatinoziva that God knows you directly. nekuti Mwari unokuziva sedunga munhu. Your name is in the book of life. Zita rako riri mubhuku You reupenyu. are born of God. Wakabarwa naMwari. And God has something unique for you Uye Mwari une chimwe chinhu chinoshamisa chaainacho chako concerning this life. zvine chekuita neupenyu hwako. Holy Communion Muviri waShe will connect us also uchatibatanidza with a clear way. nenzira kwayo. Clear way. Nzira yakazaruka. Clear way. Nzira yakazaruka. Clear way Nzira yakazaruka of making money. yekuti tiite mari. It must happen. Zvinofana kuitika. We want to believe God when Americans want to visit Africa, we will be paying their air ticket. Tiri kutendawo zvakare kuti maAmericans paanenge akuzouya kunoku tichavabhadharira matikiti endege. And you'll be booking their hotels Tichange zvakare chaisa mahotera epamusoro because they are visiting children of God with right before God. nekuti vari kuuya kako vana vaMwari vane kodzero yekuti vanhu vana vaMwari. My brother, receive it now. You are Rafiki yangu. in Jesus' name. Hallelujah. Maita. Hallelujah. Amen. There's a way somewhere. Pane nzira imwe iripo pamwe. Our parents raised us in problems. Vabereki vedu vakatisumudza tiri muurombo. And I would like you to believe God. Ndinoda kuti utende Mwari. That mother, that dad that you have, Baba naamai vavo vauinavo who raised you in poverty. vakakusumudza uri wenhamo. After this conference, Mushure meconference you ino will go back to your parents uchadzokera kuvabereki vako with good news. uine nhau dzakanaka. Go and build a good house for your grandmother. Enda unovaka imba yakanaka yambuya wako kumusha. Buy her a new bed. Vatengere mubhedha wakanaka. Put electricity in that old house. Mobvisa marangwanda ese anenge ari mumba moburisa panze The apa. Lord is connecting us with financial favor. We will have news about money. Muchaona kuti tichava nemari dzakuchichirayo. You know, there was a time I decided to spend Christmas with my godmother. Pane nguva yandakambondereka ndimboenda kukisimusi kuna ambuya wangu. I'm not used to visiting her bedroom. Ndanga ndisandambonyanya kupinda mubedroom mavo. But I told my wife, now we will spend our Christmas with this old woman. Ndobva ndati kuna adzimai angu regai tinopedza krisimusi tina ambuya. We visited her bedroom. Ndobva tapinda mubedroom mavo. I said, now we have to allow this woman grow old and die, not in suffering, but in blessings. Ndobva taita sarudzo yekuti hatidi kuti mbuya vedu ava vazopedzisira vachifa vachifira munzvimbo yakadai asi ngavafirewo mumakomborero. All what I need in you now is faith and agreement, and heaven will honor our faith tonight. Chandiri kungoda chete ndechekuti kutenda kwako kubatirane nekutenderana kwatinenge tinako denga robva rabvaruka kwakutiburutsira zvarakatakura. We cannot have our brothers dance here in the pulpit, and then later you beg from your uncle or your dad or your auntie who is a drunkard. It can't happen.
ipapapa tingade kuti vakomana vedapa vachitamba makorasi pano nekukwakuka asi mushure mekujamba vachiburuka vanopesera vakuenda kunopema kuvahedheni May hama dzavo. God bless you. Mwari ngaakuropafadzei. May his favor be upon you. Nyasha ngadziende pamusoro In the pako name of Jesus. muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Every form of oppression should disappear from now. Kutsikirirwa kwese neudzvanyiriri hwese ngaubva wabva zvachose. Jesus rose from the dead to make us free. Jesu akamuka kubva kuvafa kuti atisunungure. Hallelujah. Amen. He is the same here, he is the same everywhere. We must believe God. Ndiye zuro nanhasi nokusingapere ngatitendei kuna Mwari. I want to finish by saying this. Ndira kupedzisa nechinhu ichi. We need to change our position. Tinofanirwa kuchinja nzvimbo yatiri. In life, you can occupy either of the three positions. Muupenyu pane nzvimbo nhatu dzaunokwanisa kuzvimisikidza wega. You either be below Unogona kuva uri pasi or under, kana kuti vanonzi vamwewo zvavo, or kana kuti the same level, vamwe vaya varingoriwo pakati nepakati pamwe chete nevamwe, kana kuti above. pamusoro. When people pray aloud, you can tell somebody who is praying under oppression, under sufferings, under failure. And you can tell somebody who is praying, you are in the same level with the world and problems. You are struggling. And you can tell somebody who is praying when you are above issues. When you are above, you take dominion. Izvo zvine kamunamatiro kamunoita kunyange mukaya mugote kwarino, unogona kutozivikanwa kunzi uyu ari kunamata ari pasi wakadzvanywa nezvinhu, kana kuti uyu ari kunamata ari kurwa nezvinhu, kana kuti uyu ari kunamata asi zvinhu zviri pasi pake zvinorwa naye zviri pasi petsoka dzake. When you are under, Kana uri pasi you serve God, unoshumira Mwari, you pray, unotonamatawo, and you live unotoraramawo like a slave. asi uri muranda kana nhapwa. When you are in the same level Asi kana uri pachiyero chimwe chete nenyika, with the world nenyika and issues of life, nezvinhu zvenyika zvichiri kusanganawo nezvira vanhu, you struggle. uri munhu anenge achingoitawo zvekutorwa neupenyu. Your ministry is a struggle. Kana ushumiri hwacho ndewo kutoita hwekutorwisana. Your family life is a struggle. Kunyange upenyu hwemumhuri chaiwo nyaya yekungorwisana. But when God raises you above, Kana Mwari wakusumudzira kumusoro, you rule with Christ. unotonga pamwe china Kristu. The Bible says we are quickened with Christ. Vadikani, takamutsiridzwa pamwe chete naKristu. You see, in the grave, Mugomba kana muguva, Jesus, what Christ did first chekutanga chaakaita Jesu is to change me or you ndechekushandura inini kana iwewe from that dead condition kubva pachimiriro chekufa ichi into living condition. kusvika pachiyero cheupenyu. We are quickened. Takamutsiridzwa, We have life in us. tine upenyu matiri. Amen. Amen. Jesus did not quicken us and leave us in the grave. Jesu haana kutimutsa ndokubva atisiya The mubukiro. Bible says we are raised with Christ. Bhaibheri rinoti takasumudzwa pamwe chete We are naKristu. not only raised with Christ, Hatina kungosumudzwa chete, we are seated tigere with Christ. naKristu. Hallelujah. Amen. Tonight, in the name of Jesus, Manheru ano muzita raJesu, Lord, change my position. Mwari shandurai nzvimbo yandiri. In Christ, Muna Kristu I am quickened. ndakamutsiridzwa. In Christ, Muna Kristu I am raised. ndakasumudzwa.
In Christ, muna Kristu I am seated with him. tigere pamwe chete naye. That must become real. Ndo zvinofana kuitika izvi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You know, time is far much gone. Nguva ndo yaenda ichokwadi. I don't want to do a lot of preaching. Handidi kuramba ndichingoparidza. Man, sisters and brothers from Zimbabwe, Vadikani vangu vemuZimbabwe. Dr. Manzira is my friend. Dr. Madziri ishamwari yavo. I will visit your conference and preach a lot. Ndichakwanisa kuuya kumakonferensi enyu chiparidza chaizvo. But now you allow me Nditendereiwo. not to preach a lot. Kundirambidza kuparidza stereki. I want to pray with you. Toda kunamata nemi. Hallelujah. Amen. We want to spend enough time in Holy Communion. Toda kupedza nguva zhinji tiri paushumiri hwemuviri waShe. Before we enter the Holy Communion, let me read something here. Ndisati tapinda muviri waShe, rega ndiverenge chimwe chinhu. In the book of Mark. Bhuku raMariko. Where's Mark? Do you see Mark here? My brother? Bhuku raMariko. Are we lost? We are right there. Oh, we're here. Mark chapter 8, verse 17. Bhuku raMariko chitsako chechisere vheri mutsara wegumi nenomwe. Now, we have some brothers here who are struggling because they had no bread. Kune vamwe vadikani vari kutonetseka nechikonzero imomo mushoko raMwari. Kune vadikani vari kunetseka nechikonzero kuti havana chingwa. Jesus and the 12 disciples, Jesu unoti kuvadzidzi, one day they decided to cross over in a lake. Nerimwe zuva vanosarudza kuti vayambukire mhiri And in pane rimwe gungwa. Mark chapter 8, verse 14, the Bible says, disciples had forgotten to take bread. Muna pavhesi yegumi nena ivo bvanzi vadzidzi vakanga vakanganwa kutakura chingwa. And did not have more than one loaf. Vakanga vasina chingwa chinodarika rofu rimwe chete. And verse 16 says, they reasoned among themselves, saying, it is because we have no bread. Ndokubva vataurirana pachavo vakati chikonzero ndechekuti hatina chingwa pakati pedu. And Jesus was aware about it. Jesu waizviziva izvi. And he said to them, Ndokubva vati kwavari, why do you reason because you have no bread? zvinonzi ko munoitireiko zvekunyanya kufunganya nechikonzero chekuti hamuna Do you chingwa? not yet perceive? Hamusi kurangarira here? Number 2, Chechipiri, do you not yet understand? hamunzwisisi here? Is your heart still hardened? Moyo yenyu ichakaomeswa here? Now, you see, sometimes we take too long to perceive. Dzimwe nguva tinotoresa nguva refu kuti tikwanise kunzwisisa. For instance, Jesus asked these people 2 important questions. Jesu ndokubva abvunza mibvunzo miviri yakakosha. He said, now, when I broke 5 rows Ndokubva ati ko pandakamedura zvingwa zvishanu for the 5,000, kwezviuru how zvishanu, many baskets full of fragments did you take up? mabhasikiti mangani amakatora ezvingwa zvanga zvasara mushure mekudyiwa? They said 12. Ndokubva vati 12. And then Christ reminded them, Ndokubva avarangaridza zvakare, when I broke 7 rows for 4,000, pandakamedura zvingwa zvinomwe ndichiitira nezviuru how many large baskets full of fragments did you take up? pane mabhasikiti mangani akasara mushure mekudyiwa? They said 7. Ndobva vati manomwe. And finally Christ asked this question, Ndobva azopindura mubvunzo wavo, how is it that you do not understand? seiko musiri kunzwisisa? Listen to this. Inzwa izvi, I would like to urge you, ndinoda kuti ndikukumikizei. sometimes the things you encounter Kuna zvinhu zvatinosangana nazvo will cause you to forget zvinoita kuti tikanganwe the glory and the power and the love that we have in
Christ. Kubwinya nerudo rwatina rwomuna Kristu. Don't allow that to happen. Usazvitendera izvozvo. Now listen to this. Teererai. Another issue that we need to accept as Christians. Chimwe chinhu chatinofanira kutenda sevaKristu. Hello, praise God. How are you? Mwari ngaakudzwe. You know, the problem with the Pentecostals is that they fail to admit their weaknesses. MaPentecost dambudziko ravo nderekuti vanotadza kugamuchira utera hwavo. And we cover our weaknesses with the grace. Tobva tafukidzira utera hwedu nenyasha. I would like to urge you now, Ndoda kuti ndikukumikidzei zvino by the grace of God, nenyasha dzaMwari. there are two things you must do. Pane zvinhu zviviri zvaunofanira kuita. It's important to allow God to touch you again. Zvakanyanya nekunaka kuti Mwari akubate kekare. Do you recall the story of the man that Christ healed and he said, I see men walking like trees? Unorangarira rugwaro rwaKristu You know that paakanamatira story? bofu In the book- rikati ndiri kuona vanhu asi semiti. That man said, now, I see men like tree walking. The blind man. Bofu ndo parinoti ndiri kuona vanhu asi semiti iri kufamba. Jesus did not allow that man to go home that way. Jesu haana kutendera kuti munhu adzokere akadaro. He called him back Akamudana kekare. for a second touch. Rwepiri kuti abatwezve And Christ touched him again. ndokumubata meso ake And zvakare. the man said, Munhu ume ndokuti I'm now restored. ndadzoseredzwa And I zvakare. can see everyone clearly. Ndakukwanisa kuona munhu wese zvakajeka. In the name of Jesus, Muzita raJesu. do not allow yourself Usatendere iwe to live a life that is not clear. kuti urarame upenyu usinganyatsooneka Don't allow wemadzerere. it. Usazvitendere. Tell Jesus the truth. Taurira Jesu zvokwadi. My marriage is not clear. Waniso yangu iri My pamadzerere. finances are not clear. Pfuma yangu madzerere. The way I serve God is not clear. Kushumira Mwari kwandiri kuri madzerere. Touch me again, Lord. Today I want to see things clearly. Bate zvakare Mwari ndira kuti ndikwanise kuzviona zvakanaka. You know, some of us are married, but you live with your wife as if you're waiting to get another better wife. Vamwe vedu takarorana asi tiri kugara sekunge takamirira Mwari nani achauya. Some of us, you have businesses, it's as if it's not real business. It's like a joke. It's something fake. We need Vamwe to vedu tine mabhizimusi asi mabhizinesi macho akareruka. in our holy communion today, Pachidyo nemuviri waShe nhasi I uno. want to tell you something from the Lord. Ndakutaurirai chimwe chinhu chabva kuna Mwari. God, you deliver me and you. Mwari uchadzikirira ini newe. The man said, I cannot see clearly. I see people walking like tree. Christ said, don't go home that way. Come back for the second touch. He was touched second time, said, I now can see everything clearly. Murume waiona namadzerere wakabatwa rwepiri ukakwanisa kuona zvakajeka. Christ will not allow you Jesu haazvitenderezvi to go home tonight kuti ungoenda manheru the way ano you are. nzira yauri nezvauri. Tell Jesus, Taurira Jesu, I cannot see life clearly. handisi kuona upenyu ndikungoona ari My madzerere. life is not clear. Upenyu hwangu hauna My kunyatsoti tsvikiti. marriage is not clear. Waniso yangu haina kuti tsvikiti. My body and my feelings are not clear. Muviri wangu nezvandiri kunzwa hazvina kuti tsvikiti. Touch me again. Ndibatei kekare. Touch my calling again. Ndibatei rudano rwangu Touch kekare. my business life again. Batai bhizimusi rangu Touch kekare. my mind again. Batai mirangariro yangu I want to kekare. see everything
clearly. tikakuona zvose zvakajeka. Don't accept half-baked life. Haikona kutendera upenyu hwakabikwa zvisina kukwana. Jesus rose from the dead to make my life and your life very clear. Jesu akamuka kubva kuvakafa kuti agadzire upenyu hwangu newako kuti huve Christ wants to remove all form of darkness. Kristu uri kubvisa rima rose Now, izvozvi in Jesus' name. zita raJesu. Let's stand on our feet Tisumuke netsoka dzedu before I call the secretary. tisati dana baba national general secretary. In the name of Jesus, Muzita raJesu your health will be clear. utano wako uchati tsvikiti. Christ rose from the dead in a true, clear way. Kristu wakamuka kubva kuvakafa nenzira iri pachena. His resurrection was complete. Kumuka kwake kubva kuvakafa kwanga kwakakwana. He actually overcame death, Satan, and all evil. Wakakunda rufu, akakunda Satan, wakakunda chivi. And after resurrection, he declared, all authority in heaven and on earth is given to me. It is so clear. The power of the resurrection of Christ will make your life complete and clear tonight in Jesus Christ's name. Believe so. Mushure mekumuka kubva kuvakafa wakadanidzira achiudza vadzidzi kuti simba rose ndakaripiwa kudenga napanyika. Uri mucherechedzo wekuti kubva ipapo chikuru nesimba zvinoita kuti upenyu hwako uti tsvikiti nekwanisa kuonekera. Let's raise our hands up. Tisumudze maoko edu. Now in the name of Jesus Christ. Zvino muzita raJesu Kristu. Father, we adore you. Baba tinokudai. We pray that as we partake together of the body and the blood of Jesus Christ, Tinonamata kuti patinogoverana muviri neropa raKristu Jesu. our calling in you Rudano rwedu mamuri will become actual. ruchapedzisira rwakwanisirwa. Our lives Upenyu hwedu will be connected ruchabatanidzwa with real blessings. nemaropafadzo nemakombero aMwari. And because Christ, you rose from the dead, Nechikonzero chekuti Kristu makamuka kubva kuvakafa. you carried all our sorrows. Makatakura kutambudzwa You kwedu kwese. borne all our griefs. Mukatakura matenda ese nekushungurudzwa kwese. Let the power of your resurrection be real this afternoon in the name of Jesus. Regedzai simba renyu rakakumusai kubva kuvakafa rive razvokwadi muupenyu hwedu muzita raJesu. Whoever will partake of this blood and the blood of Christ will be healed, will be connected with favor, will be restored, life will become clear in the name of Jesus Christ. God, you connect us with his treasure. God, you connect us with his plan. It will be real in Jesus' name. Tinonyengetera kuti parichatora muviri washe uyu tichanobatanidzwa nekuporeswa kwedu tobatanidzwa nekusunungurwa kwedu tobatanidzwa nekwatiri kuendeswa naMwari zvova zvazvokwadi muzita raJesu. How many believe God for healing and restoration? Vangani vari kutenda Mwari kudzoseredzwa uye nekuporeswa pamasikati ano. I now release the power of healing. Ndinoda kuregedzera simba rekuporesa kune vari kurwara. I release restoration. Ndinodzoseredza nekuregedzera kudzoseredzwa muupenyu I hwako. pray now as we fellowship in the blood and the drink, the blood of the Lord Jesus Christ will make your way clear. Ndinonamata kuti kubva zvino patinodya muviri washe ropa nemuviri waKristu Jesu uchada nzira yako kuti ikwanise kuzaruka. You will instantly receive your miracle healing. Ipapo chiripo ripocho unobva wawana munana wako. God, you make a way, a clear way
for your finances. Mwari uchazarura nzira God, kuitira you heal pfuma your yako. marriages. Mwari uchaporesa waniso yako. God, you make way for your family. Mwari uchazarurira nzira muri yako. In the name of Jesus Zita ra Christ. Jesu. Thank you. Thank you. We may take our seats. Tigare edu pasi. Thank you. Can we put our hands together for the man of God? Tibaranze maoko yedu chiumberera For muranda wa Mwari. releasing an anointed prophetic word in our lives. Chitenda shoko rakazodzwa nechiprofita muupenyu wedu. I am going to be calling provinces. Ndichadana maprovinces. As I call your province, the pastors and elders and deacons of the said provinces or called provinces will go